akaita Mozisi pakutaura ndinokakama. Handigone kufimba zarora haisi pozi pakutaura ndinokakama. Ndipe simba sezvo makaita Mozisi pakutaura ndinokakama. Halo. Watete. Halo. Muri right yenyu. Mutara kuno? Ore mushe muri sei? Muyai pano mbichana. Muyai pano mbichana. Yes. Kwakanaka here ndiri kumhanya? Ya, aiwa kwakanaka mufungi. Ndongogara ndichingokuonai zvangu ndichingokuonai. Ndikati dai ndambowanawo mukana wekumbotaurawo nemiwo one day. Ndo nyaya yacho. Aiwa totenda Mwari mataura neni. Regai ndimhanye. Mukanyanya kumhanya. Pane nyaya yandaida kukuudzai. It's okay. Taurai. Pane nyaya yandaida kukuudzai Watete, saka hameno kuti zvinoita here. Taurai, ndakupaiwa nemvumo yekutaura. Taurai, ndiri kumhanya. Nyaya yangu iri pakuti ndiri kumhanya. All right. Asi hamuzondituki here. Inangu handizozivi kuti muri kuedza kuda kutaura zvipi chaizvo zvinotukisa kana zvisingatukisi. Imi dambudziko renyu riri papi. Chingotaurai zvamunoda kutaura neni. Handimati munogara muchindiona every time. Ndogara ndichikuonai every time. Ndikati dai ndambowanawo mukana wekumboti ndimbotaurawo nawo mbichana. Saka manje nhasi manje pandakuonai muchipfuura apa. Ndikati ndimbotaure nemi mbichana. Taurai kana hanzvadzi, ndiri kumhanya. Ingwa ndiri kutaura ndiri kumhanya wani. Asi hamundituki here. Ndenge ndichida nyaya yandaida kutaurirai. Ndei? Mombe yekumba kwedu yakabereka kaisiso. Tiri kutokama izvozvi. Nai hanzvadzi, mungandimisira murodhi kunditaura nyaya yemombe dzekumba kwedu. Ndinoziva zvekumba kwenyu here ini. Saka ndine kukama mukaka kwekumba kwenyu. Sorry Watete, kukwira gomo kupoterera. Asi hamundituki here, ndichindiwimbisa. Nditaurei nyaya yenyu, ndiri kumhanya hanzvadzi. Ndiri kumhanya, ndiri kutodiwa bukuyu kwandiri kumhanyira uku. Ini izvozvi ndakukutaurira. Ndipei tinzwe, ndinoda kumhanya. Kodhongi rekumba kwedu riya rine mwana futika. Ritori nemwana izvozvi. Hanzvadzi, ndiyo nyaya yamunoda kunditaurira yedhongi rekumba kwenyu nekuzvara kwemadhongi enyu nekukama kwenyu kwemikaka yekumba kwenyu. Asi hamundituki here. Taurai nyaya yenyu. Zvamandimisira apa nditaurirei. Ndakuzobhoekana manje. Ndakuzokutaurirai hangu. Chitaurai ndiendi. Izvozvi zvine yedu yatokura so. Hanzvadzika. Musono umwe vanhukadzi unge mapenzi handika. Ndakutaura ndiri kumhanya, munganimisa kutaura madhongi nesi zveui. Ndinozviziva zvekumba kwenyu here ini. Munimisira murodhi kutaura nyaya dzakapusa kudaiwo so. Musadaro ba imimi. Ndakuenda musadaro. Ndipei simba Pauro. Handidi ubachura za Pauro. Ndipei simba Pauro. Handidi ubachura za Pauro.